Gadheni nderasekuru vedu. Ava vana venhaka. Havasi vana vasekuru vedu. Eh. Saka isusu pakafa baba wedu 2007 ndopa vakatanga kutora zvinhu zvese izvozvo vachitora zvinhu. Gadheni raasekuru vake raari kutaura rakatengeswa naamai vake pahondo. Hondo ipi yacho? Yapera iyi. Ipi yacho? 70 74 75. Iwe nyarara, ndida kutaura kai. Ndida kutaura kai. Zvakanaka. Eh, unoteerera ini kana ndakutaura. Ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera, ndoda nyaya dzechokwadi. Zvakaitika changamire ndezvekuti akauya achiti ada kutengesa gadheni rangu. Ndo pandakati uda kutengesa gadheni rangu pakuita sei? Ndo pandakabva ndauya kuno kuinini haana kutengesa. Ndakauya kuno ndichimhan'ara kuti ari kuda kutengesa. Ukama huripo, mwana womukoma. Mwana iyi. Mune chikwereti kwaari? Chikwereti chemari here kana zvimwe zvinhu? Chero zvamwe zva, do you owe him anything? Ane chimwe chenyu here chainacho? Hapana chandingati anacho. Hamuna mari yake, hamuna Aiwa, hapana kana chamakabatiswa kana? Alright. Josephat, tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yauri kupomera. Kwete. Hatina kunzwa. Kwete, vari kunyeba. Vari kunyeba kuti chii? Ndida kutengesa gadheni. Oh, sei uri kuti vari kunyeba? Gadheni nderasekuru vedu. Ava vana venhaka. Havasi vana vasekuru vedu. Saka isusu pakafa baba wedu 2007 ndopa vakatanga kutora zvinhu zvese izvozvo vachitora zvinhu zvese. Tobva tatozoenderana kumakoti nemunin'ina wavo achida kutengesa payadhi paambuya vedu. Baba vangu ndivangu vari last born, vakapedzisa kufa 2007. Kana uchiti mwana wenhaka uri kuedza kuti kudii? Ambuya vadu vakagarwa nhaka nemukoma waasekuru. Havasi vana vaasekuru vangu, vaberekana baba, vana vemukoma waasekuru. Okay. Saka izvozvo zvine chii chekuita nenyaya yegadheni? Gadheni harisi ravo, nderaasekuru vedu gadheni ravari kutora iro. Saka nemamwe manzwi uri kuti ivo vane vavowo sekuru? Vana baba vavo. Vane nzvimbo yavo. Vane nzvimbo yavo kwavaifanira kupuwa chi zvinhu zvavo, ikoko havasi kupuwa zvinhu zvavo. Okay. Alright. Regai vadare, kana paine zvamunoda kunzwisisa taurai navo. Handisi kuda kutengesa, nda kutora nzvimbo yasekuru. Ndoda kuwedzerawo. Wedzerai tinzi. Zvandandisati ndataura. Taurai. Gadheni raasekuru vake raari kutaura rakatengeswa naamai vake pahondo. Rakatengeswa naamai vake pahondo. Ratengeswa pahondo, hatisi kuziva kuti amai vacho vakamutaurira here uyu kuti gadheni raasekuru ako tatengesa. Isisu kurima kwaiitwa pamusha tairima gadheni iroro raasekuru iroro. Zvatairima gadheni raasekuru, parakangonzi ratengeswa, takabva tatsvagawo nzvimbo dzedu dzekurima. Iri ranga ratengeswa kare, ona. Zvino takazoshedzwa isisu nemasabhuku 5, Tagarira, Maziofa, Tsano. Nemamwe manzwi muri kuti gadheni nderenyu? Aiwa, racho raari kuti raasekuru vake iro rakatengeswa naamai vake pahondo. Hondo ipi yacho? Yapera iyi. 70 74 75. Yakatengeserwa ani? Pane vanhu vakatotengeserwa. Vatoripo izvo? Vanotoripo. Ko masabhuku andiri kutaura vakatishedza kumba tisingamboziva kuti gadheni ratengeswa. Zvikanzi chiuyai mutipe. Panguva vanhu vanga vakutotengeserana land kunoku. Amene amai vake iye. Oh. Eh. Alright, vadari. Ndingaita kubvunza, dimi renyu iroro makaripihwa nani? Isu takapihwa nemasabhuku. Aripo here masabhuku akakupai renyu imimi? Eh, aripo. Mubvunzo wangu unoti ndoroda kutengeswa neuyu here? Ramumhan'arira rarenyu ndoraada kutengesa here? Zvakaitika ndezvekuti gadheni iroro raari kuti raasekuru vake eh. ndoratairima tese vana vese ona saka rakangonzi ratengeswa naamai vake uyu tichishedzwa nemasabhuku isisu kumba inzi uyai mutipe muganhu wechi wegadheni ratengeswa saka ndati ramuri kumhan'arira ndiroro here kana kuti muri kumhan'arira rimwe iri ratiri kumhan'arira ikai eh. isu takazoita magadheni edu tabuda mugadheni rei ranga ratengeswa kai takazoita edu magadheni aakuti nzvimbo yese yakanga yakabatana negadheni raasekuru vake inzvimbo yasekuru vangu yese. Vanhu vacho vakatengeserwa nguva yehondo vacho varipo? Varipo. Vari kutoshandisa gadheni iro? Eh, varipo. Amai vake mukomana uyu vapenyu here? Vapenyu variko ikumba. Eh. Kutoshamisiko nezvautaura kuti nguva yehondo kwaitengeswa gadheni. Unoziva kuti gadheni tiri kurima i-one rakabva kumusoro kusvika kuzasi asi kuziva kuti vanhu vacho vakatengeswa nguva yehondo amai vangu vaigara kutaundi takatouya kunoku kuma 19 vaitonzi vakauya kunoku 1980 ndo vakatovaka imba yamudhara kuti tiuye kunoku ivo vanhu ndo vakatovaka imba yacho Right, ndaivaka ndaivaka baba mudare mukana wekutaura munosiya vataure imi mozotaurawo toshamisiko ndichitonzi gadget rakatengeswa 1975 hakuna munhu aitenga mumazuva iwayo ama taitogara kutaundi ivo vanhu vakatovaka imba yataigara gadheni redu i-one kubva kumusoro kusvika kuzasi pavo mugadheni imomo vakatomatengesa pese gadheni imomo pavo vakati wakamborima here gadheni eh makatorima eh namai venyu tina baba pamwe chete neava vachitorimo pavo vachirima pavo pavo munhu sanga angapuwa nzvimbo dzani dzake munhu pake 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 kuti ava vane pavo munhu weke anga aine pake pake imini mune penyu eh. saka ava vakuda kutengesa penyu ayo eh. ava vari kutogrebha futi pa ipapo vanoda kutotora pasi hapasi pano hapasi pavo mugadheni imo ndepani panga pari pabamudiki vaine matiya tisati taziva kuti ava vana venhaka takatozoziva baba wangu wafa avapuhwa hembe ndo vanga itwa musara pavana ndobva wangosiya zvese pavanga wakagara pa ndopatakatanga kuona tikati ah, saka vanhu ava vasi vedu ka kubva 2007 ka tairarama zvakanaka hamuna ukama here vatori baba ndoro ndozita rababa wavo tagarira ndoseni ifanira seni ishandiswa nemunhu wese nemunhu wese ndoro ndozita rababa vanhu ivo vakachinja seni ndobva vashandisa zita rasekuru kuti imi munonzi bernard ndobva vati takunzi ana bernard Ini ndoda kubvunza kuti pamwe kuti gadheni iri rese ranga rakabva kumusoro kusvika kuzasi riri rese eh. ndenge vakurima kuti uyu pake uyu pake uyu pake eh. riri gadheni iri riri rasekuru rese mashewa zvinzvimbo zvenyu ambuya ndo vakacheva vakati munhu pake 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 hatina chataiziva kuti ava saka eh, saka ndandoda kubvunza kuti saka ivo havasherwa pavo pavo Eh. wakuda kuchivaburitsa nekuti wakazoziva kuti ndiwe nhaka aiwa kwete kuti kuvaburitsa ivo ndo vakatoramba kuti hatisi vanokumba kwe tada kutogadzirwa zvinhu eh. imbotaura atoda kutaura nekuti ava vapiwa pavo handitika saka wazoziva nhasi kuti ndiwe nhaka wakuchiti chii manje inzvimbo iyi saka wakuchivaburitsa manje aiwa vakatotengesa pavo pakatopera pavo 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 muchidimbu chemugadheni iro ichocho iko kwavo kutoti kwavo kwacho hakusitori kwani hakusitori kwavo futi mudhara wangu ndovaitogara ipapo vaitogara pamba paambuya bcause ambuya havana kuzonge vapuhwa imba na eh. ambuya vako vakauya nevana kumusana kana kuti vana vemukoma womurume wavo vana vomukoma womurume sekuru vafa ambuya kwavanga vakaroorwa panga kune magadheni here nemini Kwana baba vevana. Titori yadhi yababa vangu iri pazasi, yaambuya vangu iri padenga. Vakazvarwa vari vatatu. Tinoti panyoka paipe pamukanzwa kuti panyoka ndoasekuru vekutanga. Pouya pazasi pedu, pouya pandoro baba vavo. Vangu dzimba dzacho dzangu dzangoita se Vakaberekwa vari vangana? Vari 4. Vamwe vavo vari One ndiye akafa kwasara 3. 7 vemumba mana baba vangu vese vakafa. Ko vemumba mavo? Kwasara 3. Ivavo 3 ava vari kurima kupi? Vakapedza kutengesa. Vane ndima dzavo. Chimbomira ika. Mirai ndimbonzwa kune mukomana. Wati ana mukoma vevava vari kupi? Ayo ndiyo ndo wakura. Ko vamwe vanina vavo vari kupi? Vaka one ndiye akafa. Akasiya apedza kutengesa pa pake. Wechi mumwe wacho ndobva atengesa pa pake. One asara uyu. Ndopavari kurambira pacho pavari kuti ndepavo futi pavada kugreba iva. Vari kuti kumba kwavo uko, minda yekwavo yababa vavo. Havana kupuwa uko kwababa wacho ka, kwavaitofanira kuclaima zvinhu zvacho ka, hakuna chiripo. Vari kutosusu nekuti baba vedu vakafa. Saka vakutora zvedu vakuzviita zvavo. Isusu nhaka yasekuru vedu hatisisina mari, hatisizotoiwana kupi. Yasekuru vavo vakatengesa, yababa vavo vakatengesa. Yababa vavo havana chavakawana kana se, havana kupuwa nevakoma vavo. Kwavakazvarwa ikoko havana kana chavakapuwa kana wani. Vakutorwisana nesu isusu. Kureva kuti havana kubvira vagara uko, vakangogara pamusha. Vakangogara pamusha pedu ipapo. Saka ndopavakawana nhaka. Ndobva vapiwa kanhaka, ndobva vachipedza kutengesa. Because vachida kudzima murume wekuti ngavaende vanopuwa uko, ivo vakambogoverwa apa. Asi Saka ndokwavo. chakambotadza kuti vanopuwa ikoko chii? Munhu ndaende kumusha kwake. Aiwa, asi wati mukoma wababa wavo. Havasi mukoma, munin'ina. Ndandichida kutaurawo zvishoma. Ndiri kuda kuti mukomana uyu ataura kuti akaberekwa 19 ani. 77. Bate nyaya yese. 77. Ai. 77 takatiza hondo isisu. 77. Magadheni aya akanga aripo kare, tatopedza kuafenza. Takaenda kumba kwababa wake, chakaita kuti tiende kumba kwababa wake. Ndakamuvakira imba ini 3 rooms neveranda. Tikakanya zvidhina, ndichiti ndiri kuitira mukoma wangu. Amai vake havana kuchera kapu yemvura pamba iyoyo. Hapana chavanoziva kuti imba iyi yakavakwa sei. Ini ndakavakira mukoma wangu nokuti ndaandaona kuti aita nguva asingaseenze. Ini ndakatanga kupinda basa ini. Iye asati apinda basa, aitengesa mavegetable. Ndakapinda basa kunhingi cabs tichivaka. Tapinda basa kucabs, ndakaita mari inini yandakanzwira tsitsi mukoma wangu. Ndikati mukoma wangu atengesa mavegetables kwenguva huru, haana chaainacho. Ndobva tamuvakira chi imba. Tamuvakira imba kudaro. Hondo patakatiza hondo taitotemba kuti tiri kutizira kumba kwomukoma kwatinokwanisa kugara zvakanaka nekuti taatamuvakira imba. Like, uyo anga asati aberekwa 77 yacho. Takasvika kuine musikana mukuru anonzi Josi. Achiri mudiki, totofamba naye neprema. Mai ake vakafamba. Famba naye neprema. Ona. Iye kana asina kuberekwa 79 i80. Amai vake pakanzi makambani avharwa pamusaka pehondo, ndopavakabva kuzengeza ikoko akuya kumusha nekushupika. Ona. Vauya kumusha ndopavakatanga kutengesa zvinhu zvepamusha. Izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita, yadhi yacho yaari kuti asekuru iyoyo, mukairatidzwa chokwadi munonzwa tsitsi. Akatengesa yadhi yese, amai vake vatengesa gadheni. Like, vakaenda kumunda, vakaenda kumunda vakanotengesa zvese. Iye baba wake iye naamai vacho. Yakanga asati akutomboziva kana kuchikoro chake anga asati akuenda. Ona. Pamusha pacho because nhaka inofanira kuti igovewe, inofanira kuenda kwainofanira kudini, kwainofanira kuendwa. Changamire, Kuti uyu iwe nyarara, ndida kutaura kai, ndida kutaura kai. Zvakanaka. Ehe, unoteerera ini kana ndakutaura. Right. So ndiri kuda kuti dare risumuke riende kunoona pamusha pamusha paiye Nelson nepamusha paJosephat. Handiti ka? Toona kuti nhaka yanga yakamira sei kunana sekuru wacho handiti neugaro hwavo kuti wakagara sei then toenda kumagadheni kwacho toona magadheni acho kuti anga akamira sei iwe mai wako wapenyu here mm. right mai vake wapenyu iwewe munin'ina watune mukoma munin'ina mupenyu munin'ina here kana kuti mukoma mupenyu Alright, zvakanaka varimo here mumusha umu Right, zvakanaka toda kuti dare riuye iwe Nelson newe Joshua toda kuti dare riuye kumusha tiende kunoona pane chi pane dambudziko pane nyaya yakusumudza kuti muye kuno handiti saka munosumudza dare nene dare nene rinosumudzwa nembudzi imwe chete mbudzi yedare inoita 60 dollars meaning kuti iwe Nelson unobvisa 30 dollars iwe wobvisa 30 dollars Josephat asi kana musina mari iyoyo kwatagarira kana kuti kwandoro kune mbudzi munouya nembudzi yekusumudza chinyi yekusumudza dare toita arrangement yekuti tuye kui tuye kumusha e, pakati pesvondo nyaya yedu yozoperera mudare muno next time patinouya hapasina chekutaura ndakuda kuti dare riuye kumusha uzoona nzvimbo yacho saka iko zvino izvo hapana madevelopments anoitwa anga achifamba achida kupatengesa panzvimbo pacho ivhu haritengeswe nhaka haitengeswe munochengeta zvimwe chete izvozvo kana mambo achitaura munombonyara iko zvino izvi taakuchibuda hapasina achataura taakubuda taakuita arrangement yatataura touya kumusha toona chi toona nzvimbo togadzirisana paukama hwedu handiti Right, mofamba zvakanaka.